Tiri kupfurira mberi nekazevezeve kanobva mudare rambuya Chikona Mombe, the coordinating principality of our Shekinah Motherhood Dynamics. Pachikamu chino ichi takuripota on the return of Zimbabwe Premiership. Kureva kuti mitumbi mitatu ya Prime Minister kutsiva mitumbi mitatu ya Presidium. Mitumbi mitatu ya Presidium yobva yaelevetwa kuenda pamitumbi mitatu yatinoti yema-triumvirates. Saka chakaita kuti our premiership collapse gore ra 1980s uko tachangwana independence. Kunyangwe zvazvo ma-prime ministers edu anga akakommissionwa kuLancaster House through Lancaster House Constitution, kwatakanga tina religious prime minister Chief Jeremiah Chirau, political prime minister Comrade Robert Gabriel Mugabe, na traditional prime minister Chief Rekai Tangwena. Saka tichibva kuLancaster House pakafa General Tongogara nekuzofa kwa traditional prime minister Chief Rekai Tangwena, the premiership collapsed. Nakuti premiership ndiyo yakanga yakapuwa the donkey work yese ye transition, ma political transition, traditional transition ne religious transition. Religious transition na Chief Jeremiah Chirau is religious prime minister. Political transition na Comrade Robert Gabriel Mugabe is prime minister, wema generals, in particular General Tongo. Baba wedu Chief Jeremiah Chirau was religious prime minister. Our Reverend Kenan Banana is president. Then our traditional prime minister was to be seen working with the Kumalos mu transition yedu yokuti chakanga chichinzi chiachievwa mZimbabwe in respect of royalty, maashonary royalty yanga iri Christianity. Saka transition had to start from the traditional perspective to a political and religious. Saka pakaiswa ma prime minister to do the donkey work because the task was tedious. Ma presidents ndobva anzi awe ma presiding officers of atonement sessions are ceremonial. Saka ma presidents edu, they were not executive by then. They were supposed to be ceremonial, monitor ma prime minister achita basa rema transition to achieve the feat of Christianity. Ndo mamirira anga akaita nhau yedu. Saka mukunga traditional prime minister afa na General Tongo afa zakare as the bona fide head of state in that regard. Aina political prime minister wake Comrade Robert Gabriel Mugabe. The premiership then collapsed. After the collapse of premiership nekufa kwa head of state wedu, head of state fortresses General Tongo, Comrade Robert Gabriel Mugabe as a political prime minister, then exalted himself above the presidium to the executive. Kurewata akabaita dispose Comrade kana kuti Reverend Kenan Banana as ceremonial president. Then by exalting himself above that ceremonial president, he became executive president. Jesezi noronzi dzese tinodziziva. Saka chakanakira nhau yedu panguva ino ndechekuti an atonement window was opened, the second atonement window after the 1980 atonement window, which brought us cardinal independence. The second atonement window came 2020. That atonement window was used to usher in New Testament dispensation yakaba yauya ne Second Republic. Now we are entering into the Third Republic in our last jubilee from 2026 yatakati. General Siwanda is supposed to be invited. Ma generals edu presidents yavo ne political premiership zinofana kudzorwa
and then our traditional presidents and their traditional prime minister, then the religious presidents and their religious prime minister in that regard. Saka ndo zvakunzi zvidzorwe mukazevezeve ka coordinating Shekinah motherhood principality mbuyana on account of Metatron Rachero by Benjamin. Saka ndo nhau dzedu mamiriro adzakaita panguva ino sekutaura kwatiri kuzviita ndo mamiriro azvakaita. Mbiri ndeyababa havana chaiparadza, Kirebi Joshua uyai titambe ngoma. Mbiri ndeyababa hakuna chaiparadza, Kirebi Joshua uyai titambe ngoma ya Yemeni. Saka sekutaura kwataita tinoti tsapi yedu ya Mbuya Chikonamombe yakufanira ku officially to be unveiled pane panzvimbo paichanoitwa unveil kureva kuti ndo panenge pakucoordinatwa magaradziwa ese, ndo zvakare panenge pachiwanikwa antidote yemanjuzu kureva kuti tinenge takuita deportation of alien spirits in respect of manjuzu. Zvese zvinenge zvakukwanisa kuitikwa muZimbabwe kuti tinenge taane dare rinozviita using Metatron Rachero. Metatron Rachero anenge ainewo dare rake rinenge richiuya nevakunda wechitendero, kureva kuti tinana Maria Musande, tinana Mother Teresa, zvichienda zvakadaro, anana Miriam ndo vanenge vakushandiswa kudipota ma-alien spirits atinoti manjuzu from the underworld. Ndo mamiriro anenge aita nhau dzedu pakati pekudzirapanura tiri hedu patsapi yaMbuya Chikonamombe to be unveiled. After yaitwa unveiled ma-prime minister zvipotera zvaMbuya Chikonamombe zvinenge zvakupedzisa basa reclaiming our political portals. Tina Senator Douglas Monzora reclaiming our religious portals. Tina prime minister wedu pasi religious kureva kuti munun'una wa Senator Douglas Monzora ari kuJohannesburg anonzi Hendrik. Then reclaiming our religious portals, tina Senator Jeremiah, who is now our prime minister in respect of religion, kureva kuti religious prime minister. Tina religious prime minister prophetic ndiye anenge achinzi Jeremiah Makombe. Tina religious prime minister apostolic ndiye anenge achinzi Andrea kana kuti Hendrik Tangwena. Then religious prime minister, in fact traditional prime minister wedu tinenge takutaura zvaSenator Douglas Monzora in atoning for the office of our political prime minister. Office iyoyo ndo iri kuoperate with the Senate, with the advocate Nelson Chamisa in absentia, mushure mekunga aramba kuipinda through parliament. Akanzi apinde muparliament, yapinda muparliament pobva paitwa promulgate a statutory instrument create the office of prime minister in return of the premiership sekutaura kwatazviita. Saka ndo mamiriro akaita nhau dzedu. Basa rema-prime minister ririko zvachose. Ma-presidents edu akuelevetwa aite political triumvirate, religious triumvirate ne-traditional triumvirate. Ma-triumvirates edu anoshongedzwa chiremba na guest kingship priest King Muswati anova ndiye akadeploya vana Simboti wachibva mundaza yake. Tatenda hangu hama vadiwa zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah, stay.